tine zvatinoziva wana kuchimbira kuti acha kudaiva takurira tabereke kwa bonge zimupi mukaita mastere apinya apika tinokuona tinokuziva toa takutorei kuritika izvi zvigazi zvakambopfuura pagore rakati zvimwe zvakaitika gore rakati achitika tokutarisa zvedu te totenderera mberi. Ruga ringenwene. Ruga chapter 17 pa verse 11. Jesu unoponesa vana mapere mbudzi vane gumi musoro wamazwi. Zvino akati wachienda Jerusarema akapfuura pa Samaria neGararia. Zvino achipinda muna mumwe musha akasongana nevarume vane gumi vaiva namapere mbudzi vamire kure. Wakadanidzira vachiti Jesu tanzi tinzwirai ngoni. Zvino akati achivaona akati kwavari endai munozvinatidza kuvaprisita. Nhasi kana une hosha yaunaka chizviratidza kuvaprisita vau rugarengarwe nesu ngoko pamusoro namatirwa vaprisita vaita seava hosha yetu neitika. Andiende munozviratidza kuii vaita seava vauya. Joshua chapter 4 pa verse 10 zviratidzo zvamambo ane gumi navaviri musoro wamazwi nokuti vaprisita wakanga vakatakura areka wakamira mukati majorodhani kusvikira zvose zvapera zvakanga zvarayirwa Joshua naJehovha kuti azviudze vanhu zvose zvakanga zvarayirwa Joshua naMozisi vanhu vakakurumidza kuyambuka. Rugarengarwenesu vaprisita chete kungouyawo chete netsoka dzani netsoka dzavo hapana chatinokuitirai chakawanda wanda kungomira netsoka dzavo papi ipo panapa pamirwa panapa nevaprisita netsoka dzavo paropapadzwa. Hatisi kumbokupai muramura muna wakudhara muri kupanana handitere muri kudzorana zvandanzwa zvakanakanaka dai penu pasina kudzorana mumwe dai asipo izvozvo ari kutotita taenda kukereke mogo kuete tirwirirani zvino anzi munodzorana zvakanakanaka rugarengarwe nesu bhuku ndiuda kugari pasi Numeri chapter 6 pa verse ya 22 kuropafadza kwomuprisita musoro wamazwi. Numeri chapter 6 pa verse ya 22 kuropafadza kwomuprisita musoro wamazwi. Tauya kuzongoropafadza vaprisita handiti hatina kuinga zvakaita sei zvakawanda. Jehovha akataura naMozisi akati taura naAroni nevanakomana vake kuti munofanira kuropafadza vana vaIsraeri nomutoo uyu muti kwavari Jehovha akuropafadze akuchengete shamwari Jehovha akuvheneke nechiso chake akunzwire nyasha Jehovha akusimudzire chiso chake akupe rugare nokudaro chaisa zita rangu pana vaIsraeri pano neni ndichavaropafadza. Haleluya.